iyo ndichasvika kawira, netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya, nyeredzi yakupenya ingawe yangu, pamusi unotyisa kwacho, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichaona ususu wa Jesu, nomupa rukudzo narini, zvichandifadza mushawe ndarama, kuti ndikawana nyeredzi, chiremba ndichawana nyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara kuona usu wa Jesu, ndomupa rukudzo narini, zvichandifadza mushawe ndarama, kuti ndikawana nyeredzi, chiremba ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here. Kwaziso kwamuri vana vaMwari, tinoda kutenda Mwari zvekare neumwe mukana wavatipa wekuti tive tinodzidza zvimwe zvezveukuru hwavo, apo tiri kuenderera mberi nedingindira rinoti I will go, ndinoenda kana kuti ndichaenda. Musoro wenyaya wedu wanhasi unoti hatigoni kupa zvatisina, hatigoni kupa zvatisina. Tichaverenga kubva kuna mabasa avapostora chapter 3 totangira pavhesi ya1. Zvino Petro naJohani vakakwira kutembere nenguva yekunyengetera yepfumbamwe. Zvino mumwe murume waikamina kubva padumbu ramai vake wakanga achitakurwa. Vaimuisa zuva rimwe nerimwe pamukova wetembere wainzi Wakanaka, kuti akumbire zvipo kune vaipinda mutembere. Iye wakati achiona Petro naJohani voda kupinda mutembere, akakumbira kuti apiwe chipo. Pano tinosangana nevadzidzi vaJesu, Petro naJohani, vachienda kutembere kunonamata nenguva yepfumbamwe. Pfungwa inobuda ndeyekuti
apo vakanga vari mukati mebasa, Petro naJohani vanonzwisisa kuti paumunhu havaigona nesimba ravo, saka vaikwira kutembere kunonyengetera. Mukunyengetera chavaitsvaka isimba rekubata basa iri ravakanga vasiyirwa naJesu. Regai nditi, hama dzinodikanwa, apo tiri kukokwa mukati mebasa, tine gwinyiso yeBhaibheri inoti mubasa iri hatisi kuzozviita nesimba redu, asi apo tinonyengetera misi yose tichikumbira simba tinoripiwa kubva kuna Mwari. Simba tinoriwana kuburikidza nekunyengetera. Nguva yekunyengetera tinonokumbira kuna Muponesi kuti tizarurirei nzira dzatinogona kusvikira vana venyu mukati menharaunda dzatigere. Tizarurireiwo dzimwe pfungwa itsva dzekuti tigone kukoverana nevamwe pamusoro peukuru hwenyu. Saka zvakakosha patiri kupinda mukati mebasa iri kuti tizive kuti simba rehove riri mumvura. Sakavo simba remuKristu ari kupinda mukati mebasa rekuvhangera kana kuti ari kuda kuzvipira kushandira Kristu ririwo mumunamato. Kana tisina munamato hatina simba. Simba remuKristu rinowanikwa mukunyengetera. Saka ngatiwane nguva yekunyengetera apo tiri kupinda mukati mebasa rekuvhangera. Saka pavari kusvika patemberi, vanosvika nepasuo kana kuti nepagedhi rainzi Wakanaka kana kuti the beautiful gate. Ipapo pakanga pane murume akanga aripo. Murume uyu akanga achikamina kudaro, hama dzake dzaimuunza pasuo retemberi. Tarisiro yavo iri yekuti vanovuyavo kutemberi havangashayiwiwo chavangapa munhu ari muchimiro chakadai. Saka vanomutakura misi yose vachiuya vachimusiya patemberi. Paanoona Petro naJohani vachisvika patemberi, murume uya pavhesi ya3, iye wakati achiona Petro naJohani voda kupinda mutemberi, akakumbira kuti apiwe chipo seupenyu hwake hwaakanga ajaira. Vanovuya mutemberi vanouya vachimupa zvipo. Saka musi uyu Petro naJohani pavari kusvika, unovakumbira chipo. Vhesi 4, zvino Petro akamutarisisa naJohaniwo akati, titarire. Akavatarira achiti, ndichapiwa chinhu navo. Regai nditaure ndichiti, mukati menyika yatigere, mukati menharaunda menzvimbo dzatigere, mudzimhuri dzatakaiswa naJehovha, pane vanhu vane tarisiro huru kwatiri. Isu sevamiriri vaJehovha mukati medzimhuri, mukati menharaunda, kusetarisiro yakanga ine murume uyu. Pavanoona Petro naJohani ane tarisiro yekuti ndinopiwa chipo nhasi. Maizviziva here kuti nyika izere netarisiro yekuti kana ndikasvika pamunhu anotya Mwari, ndikasvika pamuKristu, nhamo dzangu dzapera, kana kuti nhamo dzangu ndarerukirwa nekuti ndasvika pamunhu anotya Mwari. Vana vaMwari, tiri muzvimiro here zvekuti vanhu vanotitarira tiri nzvimbo kana kuti tiri vanhu vanopa tariro pasisina tariro? Vanhu vanotiona tiri vanhu vanogona kupa rubatsiro. Tarisiro idzodzo dzirimo mukati mavanhu. Pavanongonzwa kuti uyu muKristu, vakutotarisira kubatsirwa nesu. Hatigoni kupa zvatisina. Saka Petro unotaura naJohani vobva vati, titarire. Pavhesi ya5 akavatarira achiti, ndichapiwa chinhu navo. Honai kukura kwetariro. Paanotarisa Petro, paanotarisa Johani, mupfungwa dzangu ndiri kuona ava vashumiri vevhangeri ava. Pamwe vanofamba kunotonhora, pamwe vanofamba nzendo refu, vana mabhachi echando, vane mabhegi amabhuku. Saka tarisiro yake paanotarisa Johani, woona bhachi rakapfekwa
wotarisa Petro, wovona bhegi ramabhuku kana kuti zviverengwa zvenguva iyoyo. Mumwoyo make murume uyu unovatarira achiexpecta zvikuru kubva kwavari. Unovatarira achiti apa ndichapiwa chinhu apa. Pamwe unoti mubhachi muzere mari umu. Pamwe unoti mubhegi umu ndogona kupiwa kana chikafu. Kwaari tariro yake ndeyekuti akatarisa varume ava. Haavona achishayiwa, asi unovona achiwana. Verse 6. Asi Petro akati, sirivheri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa. Petro unoti, murume uya avatarira achiexpecta zvikuru. Unoti, sirivheri nendarama handina. Vana vaMwari tiripo here? Varume vaviri ava, Petro naJohani, kunyange pavanoti kumurume uyu titarire, vari kutaura vachizvimiririra vari vaviri. Asi kana Petro unotaura pavhesi ya6, unobvisa ugudza dungwe, unogona kuzvimirira oga. Regai ndiitika, mukati mebasa rekuvhangera, dzimwe tichaita kukokerwa nevatungamiri vemasangano, tigokokerwa namakonferensi kupinda mukati mebasa, asi zvimwe tichagona kuzviitira as ma-individuals. Petro unoti, sirivheri nendarama handina, haasi kuda kutaurira Johani waanaye, ari kuzvimiririra iye oga kuti aiwa hongu watitarira. Petro anoti, sirivheri nendarama handina, haasi kuda kuti amiririre Johani panyaya iyi, ari kuzvimirira iye omene. Regai nditaure kuti nyaya dzekuponeswa ka hadzisi nyaya dzegudza dungwe. Tikamirira kunzwa kuti pane kwatsva, saka samadzimai toitei. Hazvitsvaki kuti madzimai ose epasangano akwanise kuti vaite nhaurirano yekubatsira nherera imwe chete iri mukati memaraini menyu. Hazvitsvaki kuti tidanidzigwe nevakuru vesangano kuti tigone kubatsira shirikadzi iri mukati menharaunda yedu. Izvi zvinhu zvekuti tinogona kuzviita tiri ma-individuals. Saka vana vaMwari, ngatisati aiwa, tisati tadanidzirwa kuti tipinde mukati mebasa, takamirira chidaidziro chinouya. Aiwa, chidaidziro chakatouya kare kuna Matthew chapter 28. Endai naizvozvo mudzidzise vanhu. Imi neni tisi tiri kutonzi endai. Saka hatimirirani. Rangarirai kuti mbeva zhinji hadzina marise. Tikawanda pamwe chinoitwa chinoshayikwa. Saka ngatisamirirai kuti tichanzi gatitii. Petro unoti, sirivheri nendarama handina. Ndinovona murume achikuunika ini. Kuti netarisiro yandandinayo, namabhachi amunawo, namabhegi amakasenga, asi moti sirivheri nendarama hamuna. Ndinovona chiso chake chichidona nekukuunika. Asi dohwai zvinotaurwa naPetro, sirivheri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa. Mwari ngaavongwe naPetro. Petro unoti, kana iri sirivheri nendarama ini handina, asi chandinacho ndinokupa icho. Ko isu tineiko vana vaMwari? Petro uneiko chaari kuti kumurume uyu anokamina, hongu sirivheri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa icho. Mukaverenga unotiye, nezita raJesu weNazareta chifamba. Nhamo yemurume uyu yekugariswa pasuo misi yose kuti akumbire yaipedzwa naPetro musi uyu. Asi pano mutaurira kuti sirivheri nendarama handina. Murume unokuunika haana kuziva kuti ndo pakanga pachagumisira nyaya yake yekukumbira zvipo kuvanhu. Hatigoni kupa zvatisina. Petro unoti hongu silver and gold handina, asi chandinacho ndo chandinokupa. Nezita raJesu weNazareta
chifamba. Mukaverenga zvikanzi akamubata ruoko rworudyi akamusimudza, pakarepo tsoka dzake nezviziso zvetsoka dzake zvakasimba, akavhazuka akamira, ndokufamba ndokupinda navo mutemberi, akafamba achipembera achirumbidza Mwari. Dzimweni nguva tinofunga kuti tarisiro yavanhu ndeyesirivheri nendarama. Ayewa, iyo iri temporary. Uyu akapiwa kana kuti akabatsirwa kuti abve padambudziko rakanga ramunetsa kweupenyu hwose. Regai nditaure vana vaMwari, apo tiri kupinda mukati mekuvhangera, tiri kuudza vanhu nezveukuru hwaKristu, tiri kuudza vanhu nezveumambo hunovuya, asi hatigoni kuti tivaudze nezvaJesu asiri mukati meupenyu hwedu. Ndokusaka Pita achiti, sirivheri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa icho. Nezita raJesu weNazareta, chifamba. Kana Jesu asati apinda mukati meupenyu hwedu, zvinorema kuti tiende nevhangeri. Kana Jesu asati ashandira upenyu hwedu isu, zvinogwadza uye hatina nhoroondo yekuti tigone kuti tive tinokoverana nevamwe. Asi kana Jesu ava muupenyu hwedu, zvinova nyore sei? Nekuti muupenyu hwedu tinenge tava nematestimonies ekuti dai Jehovha aisava nesu paya, tingadai takapararira ipapo. Saka Jesu anofanira kuti atange kupinda mukati meupenyu hwedu. Kana Jesu apinda mukati meupenyu hwedu, zvichava nyore kuti tigone kutaura nezvake, kuti tinzwisise nyaya iyi zviri nani. Handei pana Mabasa avaPostori chapter 9. Toverenga kubva pavhesi ya1. Asi Sauro achingorangarira kutyisa nekuuraya vadzidzi vashe, wakaenda kumuprista mukuru, akakumbira kwaari magwaro ekuenda navo Dhamasko kumasinagogi, kuti kana awana vamwe vaiva venzira iyo, varume kana vakadzi, avuye navo Jerusarema vakasungwa. Zvino wakati ari parwendo, oswedera pedyo neDhamasko, kamwe chiedza chakabva kudenga chikamupenyera pamativi wose. Akawira pasi, akanzwa inzwi richiti kwaari, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Iye akati, ndimi aniko Ishe? Akati, ndini Jesu waunotambudza. Kana Jesu tasangana naJesu, upenyu hwedu hunoshanduka. Uyu ndi Sauro uyu, ari kutotsvaka mwadi kuti ndipei, handidi kufamba zvisiri pamutemo, ndipei mwadi inoratidza kuti inini ndinonotora vateveri vatenzi vachivuya vuno kuJerusarema ndichivatambudza kuti varegere kuendesa shoko iri. Unotopiwa tsamba, wotopinda murwendo rwekuenda kuDhamasko kuti anotambudza nekuuya nevatsvene kuJerusarema. Ari mukati menzira, zvikanzi kamwe chiedza chakabva kudenga chikamupenyera pamativi wose. Akawira pasi, haana kuvudziwa. Iyewo mene ndiye unotovhunza. Awira pasi kuti ndimi aniko Ishe? Kana tasangana naShe hazvidi kuvudziwa kana kurangaridzwa. Kana Jesu ava muupenyu hwedu, ndiye anotitungamirira mune zvose zvatinoita. Ndokusaka Pauro uyu ashandurwa, unonyora kuti handichini ndinorarama, asi Kristu ndiye ava kurarama mandiri. Saka kana Jesu ava matiri, zvichava nyore kutaura nevamwe nezvake, zvichava nyore kuti tive tinoimba pamusoro pake, zvichava nyore kuti tive tinoita witnessing pamusoro pake. Nemhaka yei? Nekuti ava matirika, saka tava kugona kutaura nezvake, hatigoni kupa zvatisina. Saka Pauro unobvunza kuti ndimi aniko Ishe? Munoda kuti ndiiteiko? Iri raiva gamba rekuuraya vatsvene, achitozviita pamutemo. Asi musi uyu asangana naJesu, unoita bofu. Aita bofu kwemazuva 3, asingavoni, asingadyi kana kudya chinhu. Ndo paanozoenda paDhamasko. Pakanga pano mumwe mudzidzi wainzi Ananiasi. Ishe akati kwaari nezvaakaratidzwa Ananiasi. Iye akati, ndiri pano Ishe. Ishe akati kwaari, simuka uende munzira yomuguta inonzi Yakarurama, ubvunze mumba maJudhasi
munhu unonzi Sauro weTaso, nokuti tarira unonyengetera. Jehovha ngavavongwe. Gamba rakanga richienda kunotambudza vatsvene, gamba rakanga richienda kunoti rinokanganisa kufamba kwemisheni, rikanganise kufamba kwevhangeri, rinonyengetera. Mwari havana kuramba vakanyarara, vanonzwa kunyengetera kwaSauro, vobva vatumira muranda wavo Ananiasi. Zvino Ananiasi akapindura akati, Ishe, ndakanzwa navanhu vazhinji zvomunhu uyu, kuti wakaitira vatsvene venyu paJerusarema zvakaipa zvizhinji, napano une simba raakapiwa navaprista vakuru kuti asunge vose vanonamata nezita renyu. Asi Ishe akati kwaari, enda, nokuti iye mudziyo wakasanangurwa neni, kuti aende nezita rangu kuvahedheni namadzimambo nekuvana vaIsraeri, nokuti ndichamuratidza zvose zvaachafanira kutamburira nokuda kwezita rangu. Ananiasi uri kutohla nekuti mbiri yaSauroka yekuti uri kufamba nemwadi wakanga achiziva. Iye akati, ini ndiri muranda wenyu uye ndinozikamwa kuti inini ndiri kutaura nezvenyu. Zvino mukandituma uku ndinodzoka here? Ishe vanomuti enda. Ananiasi unoenda. Asvika kuna Pauro. Ipapo Ananiasi akaenda akapinda mumba, akaisa mavoko ake pamusoro pake, akati, Sauro hama, Ishe Jesu wakazviratidza kwauri munzira yawakauya nayo. Wakandituma kuti uvonezve, uzadzwe nomweya mutsvene. Pakare pameso ake pakabva zvinhu zvinenge mafunurwa, akavonazve, akasimuka ndokubhabhatidzwa, akadya zvokudya ndokusimbiswa. Vana vaMwari, ndo zvinoita kuti Pauro uyuka asangana naJesu, upenyu hwake hunoshanduka. Pane kuti aende achinouraya vatsvene, apa akanga ashanduka oshandira Jesu. Nemhaka yei? Nekuti Jesu wakanga ava mukati meupenyu hwedu hwake. Jesu wakanga ava mukati meupenyu hwake. Hatigoni kuparidza vhangeri risati rashandura zvimiro zvedu isu. Kana vhangeri rashandura zvimiro zvedu, zvichava nyore kuti tive tinoenda tichinotaura nevamwe kuti takabviswa mukati mematope, takabviswa mukati mekukanganisa kwakati nekwakati. Asi nhasi timire padombo rinonzi Jesu. Ndokusaka tiri kukukoka ivo kuti pamuri kufamba napapa takambopfuurawo napo. Sanganai nomurume unonzi Jesu. Ndiye muvambi nomukwanisi wokutenda. Gamuchiraivo Jesu samuponesi wenyu. Zvikanzi paakangosvinura po akabva atobhabhatidzwa. Saka po anoti asangana naJesu, haana kurerukirwa nekungoti ini ndoziva Jesu. Ndokusaka akaenda nevhangeri. KuvaFiripi wakaenda, kuvaEfeso wakaenda, kuvaKorinde akaenda. Imwe nyaya inondinakidza pamusoro pemurume uyu po achifamba nevhangeri. Mumwe musi vanosvika pane imwe nzvimbo, iye aine shamwari yake Silas paFiripi. Tikaverenga kuna Mabasa avaPostori chapter 16, regai ndiverenge nditangire pavhesi ya22. Ipapo vanhu vazhinji vakavamukira vose, vatongi vakabvarurira nguvo dzavo, vakarayira kuti varohwe neshamu. Zvino vakati vavarova zvikuru, vakavaisa mutorongo, vakarayira murindi wetorongo kuti avachengete kwazvo. Vasvika paFiripi, Paul naSilas vanoona musikana akanga ane mweya wekuvuka. Aine mweya wekuvuka, zvaakanga achiita nekutambudzika zvinovarwadza, vobva varayira kuti mweya uya ubve paari. Saka izvo hazvina kufadza tenzi vaiita mari nomusikana uyu. Saka vanhu vazhinji vanovamukira. Vavamukira, vanovabvarura nguvo dzavo, vobva vavaisa mukati mejeri. Vavaisa mukati mejeri. Pavhesi ya24, iye akati arayirwa kudaro, akavaisa mutorongo yomukati, akasunga makumbo avo mumatanda. Pavhesi ya25, zvino panenge pakati peusiku, Pauro naSirasi vakanga vachinyengetera nekuimbira Mwari nziyo. Vakanga vakasungwa vakavateerera. Pakarepo kudengenyeka kwenyika kukuru kukavapo, naizvozvo nheyo dzeimba dzikazununguswa. Pakarepo mikova yose yemba ikazarurwa, nemisingo yavose ikasununguka. Ipapo murindi wetorongo
akapepuka ndokuvona mikova yetirongo yakazaruka, akavhomora munondo wake akada kuzviuraya achiti vasungwa vatiza. Vana vaMwari, asangana naJesu po anosundwa, anoramba achienderera mberi nekuparidza vhangeri. paFiripi unosungwa iye neshamwari yake naSirasi, voiswa mukati mejeri. Vari mukati mejeri havana kuti nokuti tiri mujeri tochitanga kufunga nhamo dzedu tiri pano, asi panenge pakati peusiku. Vanonzwikwa vachiimba nekunyengetera. Havana kubvumira kuti chimiro chejeri chishandure vhangeri rakanga riri mukati mavo, asi vanototi heuno mukana wekuvhangera. Hongu tapinda mujeri, tabva kuvanhu vakasununguka, asi muno mune vakasungwa muno ndo matiri kutoenderera mberi nevhangeri. Vana vaMwari, zvii zvatinoita nevhangeri iri kana tasvika pakumanikidzwa? Pauro naSirasi vanotoona semukana, vakati zvanaka, taivawanira kupi vasungwa? Ndokubva vatanga kuimba nekunyengetera. Vanhu vakanga vari mujeri ndokubva vavateerera. Vavateerera, denga rinodzika. Panoita kudengenyeka kwenyika. Majeri obva avhurika mikova. Murindi wetirongo anga atovata zvake. Saka panoita kudengenyeka ndo paanotopepuka. Paari kuti pepu, ari kuona mikova yejeri yakazaruka, akati pangu pandiperera. Vasungwa vatotiza, anovhomora munondo kuti azvibaya afe hake. Pavhesi ya 28 ipapo Pauro akadanidzira nonzi guru akati, usazvikuvadza nokuti tiri muno tose. Waizviziva seikopo? Kana iye naSirasi vakanga vari mukati metirongo yomukati, koma tirongo yekunze chiiko chakamupa chivindi ichocho chekuti unoita ashua the Philippian jailer kuti iwewe usazviuraya nokuti tiri muno tose? Ingari yemunhu waakanga ainaye, imhaka yaJesu waakanga achifamba naye, imhaka yekuti waakanga atenda kwaari akanga ari mukuru kakukunda the Philippian jailer. Regai nditaure vana vaMwari kuti mukati meupenyu huno ngatishandisei mikana yose yatinosangana nayo kuti tive tinovhangera. Ngatishandisei mikana kuti tive tinotaura nezvevamwe nezvaKristu Jesu. Uya haana kutenda kuti jeri ringavhurika masuo, vasungwa vagoramba vari mukati mejeri. Mukana wekutiza wavapo, zvikanzi wakaita sei? Anzwa kuti usazviuraya tiri muno tose. Zvikanzi wakati akumbira mwenje, akamhanyiramo ndokuwira pasi pamberi papo naSirasi. Akavabudisira kunze, akati, vatenzi, ndinofanira kuitei kuti ndiponeswe? 31 vakati, tenda kuna She Jesu ugoponeswa, iwe nemhuri yako. Vakaparidza shoko raMwari kwaari navose vaiva mumba make. Akavatora nenguva iyoyo usiku, akakupa mavanga avo ndokubhabhatidzwa pakarepo iye navose vake. Akaenda navo mumba make akavaisira zvekudya. Hatigoni kupa zvatisina, vana vaMwari. Po muenzaniso wakadini uyu wemunhu anoti asangana naJesu, upenyu hwake hwashandirwa naJesu, haamiri nevhangerika. Makamboona kana vanhu vaine nyuzi dzinonakidza havagadzikani nadzo? Vanoda kuti uyu azive kuti pane zvaitika, uyu azive, uyu azive. Ndo zvaita vana Po. Vabata kunaka, vanzwa kutapira kweivhangeri, havana kugona kugarisika naye. Ko isu seiko tichiti kunyange tavona kunaka kwaJesu muupenyu hwedu? Kunyange muponesi vatibvisa mukati mematope, asi tinohwa takakotsekana kuramba tigere hedu naro vhangeri. Vakakomborerwa vanoita sana Po, vanovhangera pose pavanenge vari. Philippian jailer zvaaitotla kuti pamwe vasungwa vabuda panze, anotoburitsa Po naSirasi, wotovakupa mavanga avo, wotovakoka kuenda navo kunovapa zvekudya. Anobvunza kuti ndingaita seko kuti ndiponeswe? Varume vaviri vakashandura chimiro chejeri nekuda kwemunhu akanga ari mukati meupenyu hwavo. Kunyangevo nesu nhasi kana takatenda muna Kristu Jesu, Jesu akatiitira zvikuru. Vamwe
takazvarwa mumhuri dzeun'anga, vamwe takazvarwa mumhuri dzeuprofita wenhema. Kwakanga kusingazikanwe kuti chinamato chakaita sei, asi Jehovha vakatinzwira nyasha. Hama dzangu dzinodikanwa, hatingavewo here nechitsvambe chekuti tiendewo nevhangeri, kuti Jesu ari mukati medu uyu hatigoni, hatikotsekani, hatifari kungoti tingomuziva isu toga, asi tinoda kuti tikoverane nevamwe. Ishungu dzenyu here hama vadiwa, kuti mukoverane Jesu wamakasangana naye muupenyu hwenyu hwechikristu nevamwe mukati menharaunda dzatigere. Kana dziri shungu dzenyu, ngatitsinzinei tigova nenguva yekunamata. Kuna baba vedu vanodikanwa vari kumusoro kudenga, tinoda kukutendai nemukana wamatipa wekudzidza shoko renyu. Chivaiwo nesu muponesi, kuti imi muri mukati meupenyu hwedu dai tagona kukoveranawo nevamwe, tichivapa izvo zvamakaisa mukati medu kuburikidza nevhangeri iri. Chitibetserai kubva nhasi kudzamara nekusingaperi, nekuti tanamata muzita raJesu. Amen. Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandifuwira pasi. Ndakachema ndiri mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve. Andiburitsa mumatope, andibisa ine padomwa. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andibisa padombo pedyo naye, masiko angu asimbiswa pano. Andizongoputike ndiri pano, domira ndizofika chiremba. Andiburitsa mumatope, andibisa ine padomwa. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andiparweyo rutsa rwerukudza, noruimba usiku nesikati. Moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza mununuri wangu. Jehovha andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takara vese vasimbire Mwari. Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese. Ndichazoimba ruponeso kwese, takara vese vasimbire Mwari. Andiburitsa mumatope, andibisa ine padombo. Ndasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza. Haleluya. Andiburitsa mumatope,
moyo